Zvekuzobhadharwa mwana iye akura zvishuwa akabhadhara. Akati ndoda kutengesa mota iyi nedonje. Zvino mukadzi wake akabva atakura zvese achirwara vachinetsana nokuroora roora kwaye. Saka nokudaro manje nokunzwa tsitsi kumuwana ari kurusa ari kudii ndakatenga futi magumbeze ekumba. Saka iye manje dai akanga apora shuyo yakanga yekuti ndotengesa mota iyi ndotengesa donje rangu. Ini ndikuti munhu waMwari taura zvawafunga. Ndatenda. Ndozvandamira. Saka zvanga ndandafunga manje kuti uyu haandibhadhari. Saka izvozvo nokuti ini ndikuitira vana vake. Eh. Taura munhu waMwari zvawafunga. Ndiri kuda kuti inini zvaakanga akaronga iye muridzi sokubhadhara kwaanga akundiita ndotaura nevari kuno vakandisiya ndiri pamba izvozvo zvotengeswa izvo ndozvo ndodii zvangu ndopiwa zvinhu zvangu nokuti ndinorwara 73 years asi dzokutamba nadzo ndiri kurwara zvinozoenda kupi zvinhu zvacho zvichireva kuti munhu wamwari uda kutora stand ayo stand uda kutengesa izvi pastand stand handitengese pamusoro yachanga uda kutengesa chii stand handitengese kana dai zvikaita sei ndokuti ndosaka ndati uda kutengesa chiiko right inini kufunga kwangu ndati ndanga ndida kudai ndaa ndamuona wisto kuti aa ini kubhadhwa nema handisi kuda kana iwe ukazengeza uchienda kwavaudza kuti Unoona munhu wamwari ubvunza kuti uda kubhadharwa neiko uda kutora chiiko zvandakuda pane pfungwa dzangu zvaanga akananga iye munhu ndezvanga ndandafunga kuti Zvipiko? Iye muridzi achirwara ndichimuchengeta akati, ambuya zvandakupai mombe ndakutengesa mota iyi. Kana ndangaita mushe ndoda kutengesa mota. Kana ndatengesa mota ndisaka ndai kuti ipei zvazvida baba wacho aripo. Kana ndatengesa mota ndopedza kukupai zvipi? Mota yacho iri kupi? Iye zviri kugunguruka zvainono zuva iripo. Iri kupi? Futi kune mota masofa. Zviriko ikoko kumadziva. Kumadziva ndeyani? Ndeyawiswa. Bhuku remota nderani? Ndeyawiswa. Iwewe ndozvawarangana ino mukadzi wekuti utengese mota. Aiwa. Zvaundoda kunzwa pfungwa dzenyu mese. Pamusoro. Nyaya iyi ikatumba kudhara handiti mukajaja muno mukatizvo right mukuda chii wakati handina kupiwa mombe yangu mhai mombe yodanga hapana kuda chii kuda kusungirwa saka ndozvinani manje zvine izvozvo zvazi pakati tidzokere kuno ava vakatizo e maruwa ndori kuno mumusha e ndikanikiraruwa kwanzi a ndakati musadzore baba mai ndakadaso mashereka mhuri yangu garai nazvo imishere kwachangamire mukasvika ikoko mochaira foni ndotaura nachangamire ndega inini zvandiri kufungawo inini Alright, timbonzwa izvi panapa. Munhu woku phone number dzekumozambique ndichitaura naye kumozambique okuterera kumozambique ndiye mukwasha uyu Ndapinda ndapinda shava. Zvakadii mhuri? Aiwa ndinotenda. Audio yandakatumira yandatumira audio yandakatumira vanhu kuchitomonga vakupolice vachi vachiri kunetsana nhau yestand. Iyo audio ndakaitumira muroora anova ndiye ari pamberi pano zvose zviri kuitika. Zvingandiita sekutonga dzimwe nyaya ndokumbira endai panze munzwe Vakaibhadharira kunemi kuti mombe dzavakabhadhara tiri kunetsana amainini mukadzi mudiki kumba vakaya vakadziba kumba kwaatezva no ndikuti munhu wamwari wafungeiko taura zvawafunga munhu wamwari ndanda kufunga kuti iye whisper sezvaanga akundibhadhara anga andibhadhara mombe kwani akati ambuya ndikuda kutengesa mota iyi no nhingi nefoja kana ndatengesa zvinhu izvozvo ndokubhadharai zvasara halo tiripo makadi hanzi chi mokera yenyu ndeyani ndeyawisa tsvakire namba dzamaruva munadzo Hemishi Makore auya here? Hemishi Makore? Eh? Happy. Akanzi ari kutonga mhuri yemukomana wekufa wacho ndiyani yezvinezvi? Ndiye ari kutonga, namba dzake dzekuramba. Ndamboziedza nekuti vanga vati kana masvika ikoko mozondifonera, dzanga dzichiramba. Alright, hatigoni kukupai masimba ekuti munotengesa motikari tisati tabata varidzi vabereka mwana, mazvinzwa? Kana nini handisi kuda kutengesa motikari, asi kwakuda kuti ungoonesa nechiti zviripo kuti gumbezi randinaro ndasedzwa kutoisa ndoraamai rakabhuyiwa zvitumba zvisipo, amai vasipo, ndokubva ndati aa, apa ndepa. Saka gumbezi redu Ndinaro izvi, asati raenda. Kaimi mukuramba here gumbezi kuti riende kuna amai vangu? Gumbezi kuda kuti gumbezi kuti riende Muridzi waro. Muridzi wareve kwaari, ndokwaari kotoda kutoti ndikwire bhasi, handiti? Saka ini ndaiti Winston achiya munatiseri nokuti mwana yacho akafa munanotemba, tikati tikanetsa ava gumbezi rangu siomba, hakuna zvitumba zvinogoyiwa gumbezi amai vasipo, saka apa zvinopa mamhepo vana ava. Regai nditore kana uye mukuwasha wangu ndotaura naye kuti kuire nababa mukaita uko, chindipa mari yebhazi ndikwire ndiende kupi nogumbezi. Zvino nhasi gumbezi rinondira. Chaburai mari yebhazi here? Ah, ndipo papa pagumbezi ikoko nekuona kwangu dai asina kusvika muno. Eh? Haana, dai asina kusvika muno, akasvika akatoresawa nemabheka akakati. Eh. Tokudzorera gumbezi racho, ndozvandinodzorera ikoko. Naiwe, chivi chinotsidzwa nochakaipa, chivi chinotsidzwa nochakaipa here? Ukaitirwa chivi kosa, kana tichitaura toda kutsvaga inzwa kaiwe, kana tichitaura toda kutsvaga munhu ari kutonga pamusha ipapo, titaure naye kuti novakomana titengesai motikari because uyo atadza kuwanika, tesina kupa masimba here? Emaruwa wacho ndemukuru asara, mashoko ese ari kupiwa, ari kupiwa namaruwa, maruwa vese taita sei machi? Ndo zvandiri kubvunza kuti iwe nomusikana wako tiri kutaura kuti isusu taakutaura, titoda kutaura namaruwa pafoni. Tapedza kutaura maruwa, munodzorerei gumbezi, tochigadzira kuti motikari kana ikatengeswa here kuchiwanika zvinhu. Kana mataura neakazigadzirisa izvozvo, ndizvo zvatera. Purazi, regai ndikuudze, izvi zvimwe zvokutaura taura izvi zvinokonzeresa kutaura, wazvinzwa? Wamunhu mukuru iwe, wazvinzwa? Haufaniri kana pafiwa so hapadi kutaura taura. Ndosaka ndikaramboblanketi kanga ndasiwa mumba, ndikati amai torai blanketi mitese muende kogwa kwandabika, hakuna basa. Saka kana imi makwanisa kumubata maruwa, mutaure kuti mambo wada kutaura nemi chete, mazvinzwa? Ndopedza namaruwa, mazvinzwa? Pamusoro yachamwari. Kana inoonda unokuti yako takanudzwa, handiti ka? Saka Saka chandakukumbira ndechekuti ezvizvi panyaya yegubhezi, panyaya yestendi, ndikutoita kunge ndini iye ndiye akawandirwa nezviri kuiga naagere kuti tiwana tiri kuchema. Iye ndinoda kutsvaga zvese, gumbeze ndini ndakatsvaga zvese, ndamira naro. Saka apa ndanga ndandoona kuti kuridzorera kuri kushe ndokuti auye mukuwasha titaurira naro zvino apa. Saka ini chandakutaura kwamuri, kusiya kwamuri kuti ndakungoda zvinhu zvangu chete zvakatonga zvakajajiwa kudhara. Here, saka tichimirirai titaure namaruwa, kana maruwa makwanisa kumubata pafoni, kutaura mambo wada kutaura, tomuudza zvekuita chete, tokupai zvinhu zvenyu, motikari yotengeswa. Chakaipa kuti mutengese motikari muzita menyu, moita tishandise ndari titengese isusu. Motikari hatitengesi. Isusu tine simba rekutengesa. Oi, foni, muchienda kumba kuchikoro, handimauya kuseni chaiko.